wanataka kutoka. Asiwe kuti mwana wangu ndani asikadeke mwana. Asiwe bound. Uba utamina kushusha. Ambaye ni mwana kusema simstari. Toto anachopenda tutani. Mimi ndinaka nzamela nimfanye nipabone. Dasa nkondo mwana. Saka yitute kuti taura nemese ngakusata kuti akupera. Funga tutakata. Ini chakawazita abana. Asibadili mwana mchete tuta ngenyenye ndugu. Akende kudisara nayo. Lokuti teo tarachinezi. Ndakati baba. Malima kumundeni. Madu kuwa ame masaka mana chete. Kana apera. Tushitangire baba su. Kutuwane chokuja. Tuwanda usuma wangu. Chakuja. Chakula mboya kade baba tushukuru kumima. Usuma na wangu chakuja baba. Nikawavunda baba wangu. Nikati alright. Kana nise mwana wenyu nasimumweni. Amemenya ngavuma ko. Kuyenza chemutsa sitabangelini. Ayi, shakanaka. Nsuku samanya. Wana kula gate. Wanina. For the purpose of tracking and recovering your stolen mobile phone handset, LK Cellular Connect Zimbabwe is here to put back a smile on your face. To enhance mobile phone device recovery efforts in Zimbabwe and deter the user of stolen cell phones, all you need to do is to find your IMEI number on any phone by dialing *#06# and store the 15-digit number somewhere safe. When your phone is stolen, notify the police with your IMEI 15-digit code, then bring the police report to LK Cellular Connect Zimbabwe. Tracking locally and internationally is our everyday business. Remember, for only $1, we can keep safe your IMEI in our state-of-the-art system by registering in advance your mobile devices with LK Cellular Connect Zimbabwe via our website. For more info, call our help desk at LK Cellular Connect Zimbabwe. Our business is to combat smartphone theft in Zimbabwe. Baba wa takarura na ndokatani makore 40 years. Ndina chigaro zvakanaka mukati memusha. Tadaro so baba vakasiya musha matigiri vakaenda kunogara kumba kwemukoma wavo. Saka havachadzoka mukati memusha matigiri vakugara ikoko. Kana kuti vachipochi mari yekuti mari yechigari kana kuti chikafu chaicho havandipi. Mari yerendi chaicho havandipi. Tineberi bararo havandipi. Vane mishungurudzo zvakare mbonde. Vane vachitaura vachiti ndoda bonde kwamuri. Asi kwavakaenda kwachikoko kune vavari kugara navo vane chirwere. Zvadaro vari kushungurudza vana vavakwasha. Vanouya mumusha. Havadi kuti vagare mukati memusha. Vauya kuzomboona nambu yavo. Havauyi, havane wadzina, vanoita vaswa. Mapete. Wajikuta. Baba sisi kaya ndio ndio mtangazo wa mtu kwa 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 hiyo kana ndio kwa hiyo tena kwa Zorega. Ndingatsana mvure ndichiti. Ini panyaya yechikafu chavakutaura. Pakatipfukirira vana. Topanaka mladini vana vakutipfukirira. Nakuti amise vana kutipfukirira njini.
Saka mari yaJanuary handikupi. Ndino room yandakatovapa iwati iroom ipenje nenyi. Ndinotika kunyangwa makatadza zvakadii. I just offer you mari iyo inokupai atirikutedze kukupai. Asi nokutukirira kwakaita vana ndokukandiwa kutozi kuti ndizomira taapedza mari yavo ndinovava ndokuti taita ukuru saizvozvizvi zvokuti kana penapa pandichitukiwa ka ina handifari kuti ini ndikutukiwa nevanhu vakukusapota varikukutsikira but ina ndikupai mari every month ndichienda kunotora ndinini ndichikupai kuti ndei mota zvamunoda nayo kunoko chikafu kuri kutaurwa inini ndakaenda kunorima ndege inini mwana vomuvana wangu achirambidzwa kuti aende kunonorima nini kumunda mwana mukuwasha handitika saka ndakasvikira pakukova ndikapuhwa mari nemwana ndikaita chipawo changu ndikaisa mumba saka ivo ichochocho ndinovapa seiko ivo vakati mwana vaakandibetsere ivo akasvikepo kana chikafu kana chii chochi vandipe mari yekuti ndikuita basa havandipe chikafu chokudya mbachaire sadza chairero rakatanga pa2021 pandakauya pamuni simboti ndichiita patine musangano ku 9 days vada vakadonda mimi chii tanga mapedza ichi musanganoko kana mapedza uko mondifonera kudaidzwa rechi rokuya saka inini nanga kubvira ipapo nanhasi handidyi chikafu chavo nokuti mwana ndiakabva atonditizo chikafu ichi hatizi chino chikafu chamai vangu imi mahumo mukati imomo saka ndinoona kuti handini kunozvimanikidzira pa ndakadaro handingati hamuchi pari zvipedze zvakanaka. Ini ndanga kusvika pekuti ndikufunde kuti ichokwadi here kuti pamakaenda kunogara makabva maregedza kuenda kuna mari yenyu ndopandaenda mukuti unoona handipesa bhanzi maigara zvakanaka nemudzimai wenyu pamakabva pambapa muchienda kunogara kumba kwemukoma wenyu wakataura hamuna kuzodzokera kumba kwemudzimai wenyu ichokwadi here? ndaenda kusvikira ndamira maconditions aunopuhwa iwewe nditika kunzi vangondirovachete ndinhamakuisa saka indikaninga handifari kunoita kuenda pandakateyewa kunzizve ndikaita zvokuti ndobva ndaita chiti zvokuti amai ndobva ndamira chazoita chaicho chazoitika ichii kuti muzosvika kuti muzodaya makabvenge muchinge maakugara zvakanaka asi zviripo zvamakambonda kupedza kutaura zvitaurei pamberi pedare zvezvikafu here zvamakati zvakaitwa zvakaita zvii zvakaitika pamusoro ndingakuti kubvira kuenda kwavari kugara pakizvino vaiuya kumo vaingouya kuma7 zvanadai usvikopinda kubedroom havaipinda mukicheni pamwe vaisvikona ndabika ndosvikovaedza vauya kudaro ko ndabika tohatidye sadza nzaa ndavaendaziva kuda voraramba urunga kuseniseni kuma5 toti vanenge vaita vakamirirwa kuti vatsvaire kuseni kumba kwaruka vatsvaire varidze gadheni vaita sezvisi saka ndopa vakamira zvachose havana zvombobuya futi kumba kwavo soti ndakavana kwavo zvivakonzeresa kuti vasaure pachii zvii zvakaitika amai zvamakambotaura imi kuti zvaitwa nababa ndozvatisumbu muchiuya kuzotaura nyaya yenyu hamene magurosari akatengwa akaitati irai nyaya yekudari muzive pamusoro yesimboti mwana tanga tiri 2 madzimai 2 mumwe mukadzi nawangu akashaya
saka ane mwana mukomana wanaye andikwa Tawanda. Ava baba vangani mama kaparikwa kani nemumwe mukazi pamurengo. Amai vomwana uyu akatitengera chikafu anitwa Tawanda. Amai acho vakashaya vari mumusha vakatovasiya vari kugara ikoko vakatovasiya musha mutina varava kumusha madhigiri. Saka Tawanda mwana wavo apo ava baba ava vakaenda kunhaka. Imi muri mukadzingina wenyu angafa zvavakabva vachienda kunhaka. Angafa zvakazoita kunhaka angafa. Zvadaro mwana mukomana uyu ndobva ati taakuenda kuKrisimasi. Ndobva ati mama endai kwausati munotora gusati antooneka risiripika chakakangana ndandakuratidza. Endai munotora gurasi randatenga kwausati. Imimi baba ndavatengera uravo vachanotora. Haana kutarisa kuti amai avo baba ava havasi kugara mushango pandiri inini musha muna amai vake. Akasarudza kuti atengere baba avo vari kugara kunhanga grosari. Ndobva atenga grosari ndobva aiendesera ikoko nira ndobva andiudzi mukumba. Zvadaro ndobva vauya zvikanzi ndikutsvaga chisimbi changu. Pane chisimbi changu chepombi chokuharare chiri kupi munomu chichiti ndobva zvikobvuyunura chikafu chiye ndobva zviti bvuu mumba mese. Vaitsvaga muchikafu chamaibhirwese ndochaiparadza mamunikadhamu kandinoisa chikafu changu. Saka vakasvika munhu ndobva vateswa dhoro kutokika. Ndobva ragwanja ndingadhoro nanhasi havana kuzongudzoka kuva vasinigadzirisa. Vakakika dhoro vachiuya pamba kuzotsvaga chisimbi. Ndobva vakika dhoro iye ndobva ragwanja ndobva ndopita mukati meimba yemukati munekati dzomukati mana ndakanongedzera grosari rangu ndobva varibheura pasi rese ndobva varirasa imomo varirasa ndobva vaenda mukadhaining kangu kandinogara ndobva varongonora magumbezi anga ariwo ese ndobva vaisa pasi nezaimodhiropu dzese ndobva zvichibvu pasi ndokupita imba yepanze ndobva vaine zviunura pane dzombi pandinoisa huni dzangu kana kuchinaya dzakandwa panze ndobva vabuda vachiita sei vachienda kwavakaenda kuenda kwavakaenda ikoko nanhasi asataura. Saka zvinhu zvakasara zviri bvu vachaii chisimbi chachirwa chakabva kuharare havana kuzoritsvaga here kana kuti wana chisimbi chacho ichi ndanga ndatochikanganwa nezvazvo havana kuzoritsvaga kuharare ndobva vabva kuharare ndingonzwa vanhu zvikanzi vakanosvikobvunyunira futi zvinhu zvangu kuharare ndobva vazvikanda panze hati kwainaye ndobva vazvirasa vanzvavo ndobva vadzoka kuno. Saka ndo latest yazokonzera kuti muuye kudai. Titaure nyaya idziva sorenda zvavataura zvechokwadi kuti mwana ega azotenga pagurosari idzidziso yangu ini ngandakatomupa ini kuti mwanangu mutoda amai ako vangafa varipo ndiani tamai ufanira kunge uchatengera zvinhu kuda kunyange tuna akasvika vatengere matenisi saizi yavo saizi 3 uda kuti uite sezvandakaita inini ini ndakakurochi ndichirerwa ndakararama ndiri mwana saka makaona akatenga zvinhu izvozvo kuenda kwangu iniko zvadaro inini chisimbi ichi chakaonekwa pana tinacho manyeni kumba mugomba chakatoraswa chinongura vati manyeni chisimbi chaurarasei chisimbi changu kuchitsvaka kwararo ndokuti vandakachitengera hanzi kuti chakaya kunomusei inza kuti chisimbi ichi kwabhararo kwasiri yokutumura matedvharwa aya vachitora vachienda navo saka ndipo kuno ndobva vandipa ndobva vandakitora vandakiisa vaindiramu ndobva tagara zvino 24 yo tagara zvino ndakusakura manje so ndobva ndikuona chisimbi chokupfekera chiyachi chopachaine chounobva watese wakiyao tikati zvinaudaita sei zvaringana zvakwana
zvanga zvisipo chasara iroko chete ndokuenda kuno ko chisimbi changu chiripi chaigara pamudhiramu izvi namakwirimbira nhasi kuti upside down. Makabvunza chisimbi murungu here? Ndakabvunza chisimbi apa ndiri murungu. Ndikatamba chichifoni kwaava zvavari kutaura kuti makakika tichikwenda nenyaya yake mafambiro ayakaita shumba. Aiwa, pandiri kureyera ndipo kuti masvika pano takatanga kukika dhoo here kana kuti makavhura dhoo zvakanaka makapinda pamwe vanhu makataura naadzimai mutsvaka chakatanga chiya padhoo pakazokikwa makubuda here dhoo rakakikwa muchipinda ndichipinda makakika dhoo ndakapusha gumbo ndabva mukutarisa chisimbi changu pari makanga makaiswa huni gejo rimwe rangu rechikotya ndodini zvinhu zvamuisa mununga zvika hazvitiitire chezvakanaka zvikapiwa munongoti hamwena zvinofamba sei ndo pandakazorashedza ndapusha dhoo ndikati uyai kuno ndobvakauya ndava ndakutarisa chii ana bharatara ndakangoratisa pasi kuda zvese zvakaungana handingateka chikafu chinodyiwa kana chakavharuka pahapana kana chakapfika pahapana ndobva vaivanda nezvo zvikanzi nomudhorobho kamuka tarisai ndabva ndatarisa ndipo pandakabudamo manjini ndakutsvaga chii ndakuenda kuma ndokuona chii mvana wavo tobva ndamuudza ngati iwe kumba uko hauna mboni here chisimbi changu here pakurongesa kwakaita chii amai vako amai vako vati kuti ndakanga ndiri kuSouth Africa ko vanga veSouth Africa sei kukunongwa tinongeza munhu machete ndochinhu chakanetsamisa futi icho chiya takapindurwa rafu ipapo hazvina kunyatsoitira zvakanaka ndokutaura kuno muvana wavo ndikati kubva nhasi handidi kuona vana vakwasha chii kumba nokuti ndo vanotamba kumba vanogona kutora chisimbi changu vorasa zvisingaonekwa nani nani zvadaro so inini ndo vane nhango kumba handina kwandakapusha kana kutuka muvana wavo ndo vakasara woenda kumba ndo vakazozvokutora chi mafoto eunezanakaisa panze nechikafu ndokutaka kutumira kuti Botswana South Africa tikaona Yesu taututukiri nokugumbuka ndikati kuvari kumutukirira sei vasati vabvunza kuti nyaya baba yakamira sei ingwa ndiri kuno kumusha kwacho kadapusakana zvakadaro so mari yaJanuary ndamisa isu zvatiri kuda todangodzokera kumidzi kwenyaya kwazokodzera nokuti apa tiri kutarisa kuti dai makanga muchigara pambapa zvinhu zvenyu zvainge zvichirongedzeka kuti zviona kuti chii pakati achiti tine nyaya yekuti hamusisi makambenge mugere sei paupenyu hwenyu nababa kubvira kudhara pamusoro esimboti baba ndakagara navo zvechikwani hapana hataimbotukana kana kutasikana kudii vaindichengeta magurosari chichi zvese hembe mupeni mbatya vachinonitora kuedgaso asi kuenda kwavakaita zvese zvakadzima hamusisi kuenda kwavakaita kupi kwavari kutunaka kwacho kubva kwavakaita pamusha vachinogara kunaka kwavakagara inhaka yavakagara mukoma akanga aita mukoma akafira pamusha kandi vakanga vagere mukoma wacho baba mukuru wenyu imimi baba mukuru ari pa imimi nomurume wenyu mugere zvakanaka makanga mugere zvakanaka imi baba mukuru aripo vari papenyu nanamai gura taigara nemurume wangu zvakanaka kumba baba mukuru aigara kumba kwavo naadzimai avo zvakanaka vadzimai ivava nima chakazoitika chii ndakazoona vavaguma mukati memusha vachienda iko kunogara kumba kwomukoma saka baba mukuru kuno kumushe baba mukuru wacho vakafira kupi vakafira muzarabani ndokwavakaenda nadzimai wavo avadzimai akasara kunokwa
ava vakangoendawo Kupi? Mzalabani ukwanga wakugara Mzalabani Vasiya mudzimai. ngavatsanaurira vanozviziva Chii chakaitika nemukoma? Chakaitika pakunomukomwa washuma kunongera takakaka Vakarwara. vakanga vari muZarabani asi nokushaya kwavakaita havana kunonikirwa kupi muZarabani. Vanga vari mudzimai. Vakanga vari mudzimai. Saka uyu mudzimai akanga asara pamusha. Vakanga vasara kumusha. Vakanogara nguva yakareba sei? Vane mhuri iripo? Hakuna mhuri ichiripo. Asi vakamboita Kana chiriva vana havana vana zvinokuvaika sei? Hakusisi. Vakanga vari vana vakafa. Mumwe wachina akashaya. Saka zvavakaenda kuMuzarabani vaidzoka vachiona adzimai aya pamusha. Vaidzoka vachuni. Vaidzoka vachiona kuna adzimai aya. Saka kuparara kwakazoita mukoma uyu ndokuenda kwamakazonovatora bhodhi vakafireko. Vakafira kwaHarare. Vakafira kwaHarare. Ndokubva matora mukoma uyu. Ndokutaurana pane vana ndokukumbira zvese kusvikira pavaunzwa pamba. Tobva patavachemera pamba. Tobva tavaviga pamba ipapo kuno. Alright. Saka chii chazoitika apa kuti nokuti pane matanho anotorwa kuti nhaka dzizogara. Vakafamba sei? Chakazoitika kuti ndokutizo inini ndichienda kunonogara nhaka. Fodarire takambochikurukurei. Ndichienda kunonogara panhaka inini. Tiri munhu unochi ndakanga ndisina kuchimusha wamira sei musha mamiro awaita. Saka kuti ndobva ndaenda kunogara nhaka. Ndagara nhaka inini ndokubva ndauya kuzokurukura naadzimai. Madzimai vanokubva vataura pamberi pangu inini. Patiri kuda ndikuti panogarwa nhaka hatiti ava vaya havana naababa zvavana naababa vavo zvii zvakaitwa pakuti vazive kuti uyu ndiye amukwasha kusara pavana ndizvo ndiye apa vasisiri kuti kusara pavana kusara pamukadzi zvakaitwa sei zvakarombeka sei kuti muzogara nhaka yemukoma uyu Jimima ana baba ana tezva vakaziva ndiye murume here apa nhaka yemwana weda. Vakaziziva takataura takavasvitsa uchishoko sezvo ivo zvakaitwa vanhu vakaungana izvo hazvina kuitwa vanhu chii vakaungana zvakaitwa zvakafamba ivo ndivo vakatura kuti vanasekuru pano ndani munin'ina womukwasha wenyu ndivo chii vakugara pano uye kunyange mukazoona chii vari pano ndivo chii vakuchingita. Saka avo chii havana zvavakapurana nazvo vakataiwa tasinzwa chii kuzukuru chii tagara chii tichimuziva kuti izvo chii munin'ina wechii mukwasha wechii ichekara ndiko chiiga kunondichirwa kwerwadzi. Saka vakazorira handigoni kutukiwa chii nomwana nawe mbeni achibva kutukainga kuri pai ndinokutukai futi. vana vari uyai mwana uyai ndemugara tanga wana Yes, sorry. Sorry. Already, then. Mbongo wangu ndokuti baba vakutaura nawe kuti imi vanhu ndinokutuka muri kutaridza kuti ndigare nacho ndizvo vanhu vakapinda pakati ndizvo taurira kunyaya yekupomera pamusoro ndakapinda musemana zvezvokundotuka vana
Hapana. Asichete kutomoti. Semwana baba vanenge vatanga kutuka amai. Vachituka vanhu vatuka amai vachipindurana nenyinyi. Ndozosvika pakuzovaudza chokwadi. Asi chokwadi chacho necho chinonzi watadza semwana. Kuno kusukutuka. Asi chitotaura chokwadi. Sevanhu zvichingatidzimba. Nokuti havana rete kuti vataura mamashoko akadzika kwatiri isusu vana vachituka amai. Asi sevana nokuti tiita kumbuka kuti aiwa baba pamasvika akazimba. Tezenda kupindurawo. Sevana. Ivo ndo vanotanga kutaura mashoko akashata. Vachituka amai. Saka hapana munhu anofanira kutupa kumubereki. Yamudeva vavani ivo vachitupa nemwe munhu yaitaura pamusoro pababa wangu. Munhu yeye ndotopinda pakati totomutuka. Ndotoenda kutomirorani nababa wangu. Handiti. But ivo ndo vanotanga kutaura mashoko asina kunaka, asingaiti. Kameveni ndakavaona vasina kukwana. Mashoko kutaura isusu vanasikana. Ndopatita kuzopindurawo. Zvatinopindurawo. Zvonzi aiwa vantuka vana. But ivo varivo vanenge vatanga. Pamusoro edaro. Ndofunga ndakuzoti ndichitaurawo. Iwo musi wacho iwoyo so ndinongotaura zvatakanochuka. Pakabva nongora zvinhu. Zveshuwa ndikwatisina amai. Vakauya vakamira pagomo. Nandine murume wamutisana. Vangoti amachiti mwana. Ndakwa kundishedza kudai. Kandi nditi mamukaseka ndimati maswera senda kashaya. Nganzi amachiti musoka kunungurwa dhamu ndo makamuripo here. Zvedhamu ngazvikusa. Zvazva mune kakafu kakapepe ndakasungirira chikafu. Ndakaisa mujimu dhamu. Zvekunzi chisimbi zvikati. Ini sikati ini kwanzi vakatanzi chikafu chandakasunga mupera bhedha chiri dhamu. Ndati nditaurire. Amai. Ele mungao. Nawe ndibonde kuti baba utana kukwatwana. Ibimita ndi mutoro mazire kana wisi. Uyo mukana ari munini nawe nyatauro pano. Mitaure pamoja ntiwono kuti zvakambomira sei. Zviri marenge imini na baba wedu na mai. Baba ndo vanotanga kutuka. Akazive kuti mwana wangu kudzana mwana asikadire mwana. Akazive bound. Uba utamina kuti zvishonga. Amweni nyama anofunga semusika. Totwala zvipere zvotari. Ibi ndinakada mdzamela nimubaya nenipabonde. Ndasana kondomu wani. Saka ndikudze kuti taura nanese ngakusada kuti akupera. Funga kuti ndakata. Ini ndakambozita abana. Azibadili mwana mchete njuka ndinyenye ndugu. Akende kudisara nayo. Lokuti tero tarachinezi. Ndakati baba. Malima kumundeni. Madu kuwa ame masaka mana chete. Kana apera tushitangire baba su. Kuti wane chokuti. Wanda usuma wangu. Chakuti. Chakula ngo yakade baba kuti zvikulo kumema. Usumana wangu chakuti baba. Ndikavabvunza baba wangu. Ndikati alright. Kana mise mwana wenyu nhasi mumweni. Amene wakabva kumakowa. Kuzochemudza sikabandirini. Ai, zvakanaka. Nzungu samanya. Wana kuda gate. Wanina. Iye musikana wangu munhu wacho nei. Vana huko dzavaitaurana ivo pavanomwana. Amene pavakapesera kuti vazotaurwa chokwadi. Chava kuti nzi nhasi umwoyo. Ndakatoka.
Asi wada kutasa nyaya yacho nechera mwana anakutuka aitaura mazwi kuti baba makasika pake. Kana simbi yatina utana ndoshana. Nawe yanyere kuti aongorore kuti gosa ratengwa nenyadza dzangu richienda kuna amaigura negosa ratengwa amera zvakaenzana nei ndokuya nenjira dzokuti chisimbi. Right. Titezeka mudai. Aikona kukozira. Ifunga zvawanda zvavataura zvokefana baba. Murume mumwe here wamakambonophirawo anove munhu aigona kuchiwana baba kune madzisekuru kune mai avakanotaura kuti baba tiri kunotsaura nenyaya yakati yakati. Nokuti handifuni kuti tingaite kuti kamupedzi nyaya negara baba vaigona kuwana mumwe here amakavakaibhedhonai kana sabhuku kana ani zvakwa kutofunga kuti aigona kubatsira. Nokuziva baba vedu in and out. Toshashira. Isu chese ndakapira futi. Ndichiona kuti ndikugona kuti. Akukundika futi. Ndonzi makatikaza. Ndakangozvitonya yacho ndati ndozvazviro. Ndizotonyara kumona kuti tinoguma kuita sei. Kokuenda taimena pasabhuku. Sio kwa sababu dzimodana tozvaredu futi. Kunatete handadzi yavo achitwanisa kutofuti baba avasi pakati kuyanisa kuti munhu itese tugomunhu yakagara zvakanaka saka tiendeko vapei handitete tinoti kufemili yedu suso vakadona ndokumusha ambuya vangu ii vabereka baba vakabva vakaroa mumwe murume ndokunateta kutaura nezvavo vavakusamutara nhasi ndaona pane mashoko akunotaura zvakaipa ndofunga nemashoko akataura nababa ndakambozitaura mashure apera kuti vana vari kundituka vana vari kundituka ndofunga takabva nevanhu vekuchechi vakuru zvikanziende nokuti varegere kuna baba vedu tikauya zveshwa nemukomane tawanda asikopano naiyeyu neine munongogwana tikati baba pane nhumwa dzese dzamunadzo dzese kuti makachupa nevana tikaita sei angari ndimodini ndini wakandi angari ndinyari ndimwana wakarindiswa mukundoregere tikataura zvakanaka nababa tikawirirana vakatera kana kuripa mhosva dzenyu nemwenyu wakapera nemwowedzana kushata vana vavo vachibva manje asi pakazoenda uko vachizodzoka ndobva vakazoenda kutaura mashure kuti notanga mari pachii adzimai vamwe kuti nditandoredzokeni asi tega sosevana nababa vedu takagara tichikura aiwa takakurukura zvikasata sei tanzwanani kunendera nemembera amundiripe damuke musina kuri pashi tapanza pandakudai isu ndinokudai makanga muno upenyu hwamakanga munahwo amai guru vakanga varipo nakudhara imimi maamugero pamusha nomurume wenyu mai wadzane here uchikumbirana sauti naamai guru kubvira wakudhara vasati vaenda zvitokwanirana vari muno vari muno tichawashe maigara zvakanaka taigara zvakanaka titendeumba kwavo muchitendeumba kwavo vachiumba saka kuzoenda kwavakaita upa aika ndopakati saka ndopane nyaya tikatsvage dzese nyaya asi nyaya yekuti murume zvaazoenda kunaka ndopasina kuzoita kugama wakanaka ndosaka ndokune midzenhao endakonugara kauya maiguru vanogezvemugara tikufamba nenhau ndicharakuchara ndizvo asi tese itarisei nyaya iri kudzokera patiri kuda kuitarira kumidzi kwenhau atiti vese vari kutaura nyaya yekuti pakazogarwa nako
ndo pazoita kuti vanhu tinge tinopesana. Amai vataura kudai ini ndaitoitawo kumba kwamai guru ndizvo ndichitodzokawo tichifandzana zvakanaka vasati vagarwa naka. Zvino kufa kwakaita baba mukuru ndo kwazokodzera kuti varume vangu vazoenda kunaka, asi ndo patanga kusagarisana zvakanaka. Zvino vana tungosamaraiza chete, vana vazopindira vaona kuti amai zvavari kuitwa nababa wabva varaswa maningi nenyaya yekuti baba vakuda kupi. Saka ndo zviri kuita sezviri kurwadza vana. Regai ndibvunzwa kuna mai guru, nakuita kuipa kwamuda mai maita zvakanaka kuuya mundani. Ndimi vakuru vemusha, shembere dzemusha, ndimi munochengeta mhuri. Hamufaniri kusarudza kuti musha ugarwe zvakanaka. Ndimi vana mai vanoteererwa nevana vari kuita dzimba itsva idzi vanofanira kurayiwa nemi. Zvino tinoda kuti mutiudze chikoro chiri pano nhasi. Murume akagara nhaka ari pano, mudzimai wake womuchato makashata ari pano, ndiye ari kutaura kuti aiwa amai guru upenyu hwatakurarama hwasiyana. Ndima akugara nababa, baba pangu havachandipa chikafu, hazvichaitika zvese. Iri muri kuonawo sei? Kana kuti pane matauriro here amungaite muedzarise kudare rinei tione kuti zviri kumbofamba sei, nokuti ndo pane nhau ipapo. Hapasina ugari hwakanaka pamusha. Vana vari kutaurawo zvakada kurerekera naizvo kuti amai vedu havasina chavachawana. Zvese zvaakuwanikwa nemba amai guru. Musha wakadaro hausisiri musha. Imi ndimi here muri kunyemberwa, here chii chiri kuitika. Aiwa imi ndimi munokwanisa kutitaura kutaura pamberi pedare tizive amai guru chikufamba. Inini chandinomuza ndechekuti ndinogara zvizhinji zvinoitwa kumbawo handizvizivi. Kana pane zvizhinji zvinenge zvichiitika zvinenge zvakakonzereswa nenhaka, nekuti baba anozotaura kuti vakati nhaka handidi. Saka imomo mukutaura zvinhu zvakadaro munogona kuitira zvinhu zvakadii, zvinhu zvakawanda. Ini ndinongosvikira baba. Saka kurukurodza vana vachikura kumapaka nemhuri yavo. Vana vavo manje vanenge vaisira makodhiro vachivatuka, ndiko zvavanonditaura chete. Vanovaisira makodhiro vachivatuka. Saka mukutupa imomo vanenge vachisanganisira inini namai vangu inini vakandibereka vakandizvara vakumapumba kumusha. Saka zvandiri kudaro ndoda kuti nofunga zvokuzorituka izvi kana zvemaodhi zvauya panyaya yembatya idzi dzaraswa-raswa zvazoitika kumashure. Ndiri kuda kutangawo ukama hwanyanya kubva hwashata seiko imimi nevaning'ina venyu kana vari papa wakazokukanganisika zvakanyanya seiko imimi makabvenge muri vanhu vainyatsokwadzana. Wakanganiswa here nenhaka iyi? Ndo yakanganisika. Saka ipipi mwoyo wenyu imimi hamuzi kuremerwa here kuti chokwadi inini ndairarama nemurume wangu akashaya akaenda. Zvino ayo ndaakuchengetwawo nababa munyika, asi hamuzobva mati upenyu hwese ndima anawo uko havachaendeko. Hamuoni here zviri kuomerai ipapa? Hamuoni here kuti musha uri kuparara naizvozvo? Hamuna here imwe nzira yamungagona kuve munoita kuti musha ugarisike zvakanaka? ataura zvakanaka ibaba. Ina handiti musha uparara, nekuti kunyange ndini amai guru vakasara, zvekuti kunyange nhaka isati yave taitonzwanana naamai vangu. Saka ndataura kuti
kuuya kwakaita kunokwakonzera kuti vanhu vasadi tisanzwane zvokuti kana ivo baba nenge chiedza kwataura kuti dai zvaibvira togere kugarisana zvakadii zvakanaka. Pane nguva yakuti akuda kumboedza kuti tinzwanane tigarisane zvakanaka. Ndipo katakaenda kumba kwavo panokonaka ii kumba kwaamai vedu chida kuti titaure maitikiro azvakaita kuti zvigode kuda kuchitika. Amai nini vakaramba kuti handidi kuchita izvo zvakanaka. Vadaenda kumba ndopakadzoka futi kechipiri kubva varamba kuti handidi kuchita izvo zvakadaro. Kechitatu baba vakati handei ndobva ndati ina handidi zvokuzoti vanozomira paya zvekutungirira ina handidi zvangu chirega nekuzvidarira kuno kusvikira zvakaita saizvozvo. Kechitatu kacho vakati ndati ina handisuda zvinhu zvakafanira izvozvo ndakasuda. Saka nhaka yakonzeswa nababa kuti baba ndiko vapinda vanditi. Saka izvo kudzurwa kwavari kuti zvakwavari kuwarira kana kufuka. Ndau iripo hatiti mamunhu tichitaura kuti nhaka yakazarwa sei. Yes. Ndikuona padeya. Hatiendei kwakatangira nawo. Yes. Nhaka yakambogarwa sei. Asi inyaya yekuti vaviri ava hapana kusumiwa. Ava mai ava ndikuona suri vanga vakabhenge vari pachipani vachigara zvakanaka nemukadzirasa wavo. Zvino iyi nhaka iyi haina kusumiwa. Right. Zvino dziripo nyaya dzinogadzirika dzinofanira kunge dzichigadzirika. Amai gura imi amai ndimi maikwanisa kuti muedze kuona kuti zvii zvingaitika apa kuti musha ugarikike zvakanaka. Mune nzira dzamaifanira kushandisa. Ava vanototi ini ndakatorerwa murume wangu. Toya vanayo. Mirai mambukana vachitaura. Zvino kana vana ari kutaura nokuti havana vabereki vavo havana kusumwa hatiti Izvozvo. ndakatorerwa murume. Zvino inyaya zvazvinoita kana muchiona munhu achingira navanhu vaparara kufa pachivanhu zvazvinoitwa ndezvekuti panoitwa nyaradzo iyi. Nyaradzo ndo panozonzi ndiani anoita musara pavana. Musara pavana anenge achiitirwa kuti anombofanodii kumbotarisa chete kusvikira musi unotambwa guwa. Kana guwa iroro risingatambwa muchiita zvenyu zvechechi asi dare ngarigarwe. Munhu haumanikidzwe. Hamusi kuti kuenda kwazeta baba mudiki uku kunaka kuenda kuti vachinobereka vana havasisi zvevana kaizvi. Hatiti kutarisa wamai guru varamba vari pamusha vachiramba vachirarama vari pamusha pamukumira. Zvino vakabva siya mudzimai wavo womuchato wobva vanogara ikoko. Imi mamuzvo hazvikuremerera. Ndo nhau yatinai pano hazvikuremerere. Tarisaione dare tarigara nhasi musha usina kugadzikana zvakanaka. Asi ndikuona sokuti zvinogadzirwa nenyika. Murume wamatoredzei kuti ana mukadzi wake ka wetsvimbo. Mukadzi akamubudisa mugota. Hatiri murume. Imi manje nhasi ndimi maanayo murume uyu kumba kuya hachaenda. Kuti asununguke murume uyu asununguka apoti achisvika kumba wake anotosunungurwa nemi. Munhu anomusunungura kuti achienda kumba kwake ndimi. Murume mukuru murini ndo anasorojera vatinoverenga. Vanofanira kutoyananisa nyaya dzinotadzwa navana vadiki.
but hamusi kumusunungura akuita semurume pasina kunge murume asingafumi akutarisa vana vese kana nemudzimai wavo kuti hapana zvinhu zvinogadziswa nemi zvinhu zvinogadziswa nemi muri munhu anonamata kuchechi akuenderwi kuti ndozowana vanhu itai chinamato chiri pamwoyo kuna Mwari. Ndiri kugara nemurume asi imba yake yaputsika yemukadzi wetsvina. Mudzimai akamubvisa mugotawo asi sina murume nhasi pamusaka pavo. Ngazvikuremerei. Mbopinda yako. Mina ndifari kuti anani masagari zvakanaka nemhuri yavo. Nekuti ndikana ndichiona mukati momusha takuna takawanda vanhu vakasavaona veswa kupera kufa. Tikasara inini naini. Saka kugara kwakadai kwakaipisa ina handikufariri. Ina handikudi. Saka kana ndirumba ndiri kuona zvimidari nekutaura rakarerera kwandiri kuita sokunge mutadzi. Asi wani inini ndini ndakaingwa. 2 ndiri kukuonesa iwo pachena kuti kana ndirini pachezvangu zvinoitwa munhukadziwo ukazvitwa unzi ndisaka ndakatora nhamo chienda kuti tikurukure amai ndikubva varamba kudi ndikubva varamba kukurukura. Saka inini ndiri kuti inini ndakaingwa nababa handiti ndigere pamba pangu ndakanyara hapana chinondisiya nokuda kwokuti upa kuchagorwa zvakanaka nokuda kwokuti chii vagere kumba pangu asi rurimi rwangu runoti itai zvakanaka semazuva ose semagariro amaita kana zvokuti kana ndaibva vabvunza vagera usaka muona ndati inini zviri kwavari vari kuzvidii vari kuzvinzwira ndaivataura kuti magariro amaita kana rambai muchiita saizvozvo semazuva ese kureva kuti ndinenge ndisingadei kudii kugara kwakaipa kuti tikagara zvakaipa ndini ndaita fambe ndadii ndakonzeresa nokuti ndini ndazodiwa nababa saka ndaishumira kuti tigare zvakadii zvakanaka. Amai kuda kugotakuoneni imimi ndiri kuziva kuti makagara sei nhaka sei zvambobvunzwa pekutangisisa kuti nhaka iyi yakafamba sei nokuti hamaienda imimi mega nemurume wenyu kumudzimai uyu mosvikoti wava vosvikoti amaigura ava atomukadzibia kuti akutogarisana hakuna zvakadaro kana imimi chaiyi dai manga muri makaingwa murimi mune murume uyu madzimai ava vouya baba ava nemudzimai uyu vochisvika kuti ndauya kuzokuudzai kuti ava ndo ndakutoenda kumba mangu munoona kuti paiita here baba zvaisaita. Saka inini ndoda kutaura shoko rekuti pataurwa namambo kuti mupatsekedze dai makatsvagawo vamwe vanhu sematauro ataita ipapa zvakambofanana nekuti anatezvara kumba kwenyini havasati vakuziva kuti mune murume havasati vakuzviziva kuti uya kutogara nakauikawo havasati vakuzviziva nokuti havana kuudzwa uyezve ivo baba vari pakata ivo kuhamawo dzavo nekuvana vavo zviri kutovakanutsawo vachikuona baba vachitendera pamba penyu nekuti kana muri makaendesa shoko kuna nasekuru muchiti mukavaona varipo musazoshamisika muningi nawo murume wangu avo bwataiwo tagara tichimuziva zvinoreva kuti hapana mafambiro akanaka ari kuita. Ndichienda pautaurwa namai mirai pautaurwa nda kuenda pautaurwa namai tichienda magariro enhaka imunoaziva hamusisiri vadiki maava kuru zvichida tusati tichitaura nhaka iri kumurume wenyu chaiye akafa chaiye ndiye ari munyonga weso kana makaite kudimbudzira hapana ugariko kuzisa kwandiita chiva nini kana makaite kudimbudzira nhaka izina kusumana muchitaurirana murume wenyu ari kukodzesa nhau kuti garaitori zvinodaro fu munhu kana achinge afanodzoka kunewo kwake kana anzi gwara nderiri anenge anonyatsoona chokwadi kwariko nokuti zvimwe zvichaitika zvekuti vana vamabereka iyi imimi nemurume wenyu nyakufa muchazoona pamberi apo zvoteva wani varipedzera pamwe vachiti uyu nokuti anenge achiona kuti pakutadza kugarisana nehanzvadzi dzedu dzokuku ukama hwanga uri ukama hwakanaka but zviri kuitwa nababa vabva vasiya kwavo chaipo vauya panapa unopedzera ava vapesana nevana venyu futi ime vamabereka vana vamabereka munotora wapesera nhasi makati kufa baba avanoramba aripa vanoramba vagerepa havadzokeri kufa kwavo
panogadziriswa nemi nawe yari kutaura inogadziriswa vanhu toda kuti vayane vaite upenyu hwakanaka. Nawe yari kuda baba chipari necheni makachida ndini asi maparika mudzimai uya nomudzimai wauko zvamanga mamaparika mukadzi mumwe wamakatora nevava zvakambonetsa hatina kunetswa idaracho asi pamazoparika inini mudzimai womukomawo nemukadzi wenyu ndopane dare rakonzesa dare renhaka ine vari pasi hamusiri makabvisa pfuma iyoyo ipfuma yakanobviswa nomukomoyo imi mukugara wamaita mboma hakusi kuti ndipe maakutotanga kuti ndikuda kubvisa tsvakirai kuno nembonana ndini mukadzi akanga ari womukomoyo wamagarira nhaka saka toda kuona kuti nhaka iyo makaigara chaizvo here nondiwa kuri kusumuka dutu pamusoro mataura zvakanaka kubva apa zvakangoitika zvenhaka hatina kuzova neukama hwakananyasi kana ndakasangana navo ini ndinovamboresa vakadai kana mwana chai panotorohwa necheni isingaiti zvakatonyanya zvakanyanyisa ndichidzokera apa taurwa nababa vedu akusimuti vanga vachitaura kuti kugarirwa kunoitwa nhaka ine magarirwo ainodi ainoitwa ini handisi mwana mudiki ndiri munhu ndataura zvangu kuti ini ndiri mukadzi ndakatoinwa asi kutaura kwamuri kuita kuti kwenhaka kuti mugone kugarisana zvakanaka pane matanho anotorwa zvinapa handide kunyepera nekuti kana kutaura chokwadi chokwadi chinokusunungura hapana chakaitwa takangogara chete hapana chakaitwa zvamupedzi inini chakwangwa ndakaaisina zvakufanira unayo vakasara chii vakasara eka zvakaitika zvekuti mashure menhaka yadi yaitwa pane zvimwe zvinhu zvakazoitika vana vangu vairoorwa vachibvisirwa mombe dzoumai vachidi saka ndaizokokawo kumusha kwangu kuti vadi kuti vauye vamwe vaibva vatotanga kusvigo ipapo vamwe vaiuyiwo vachiti ndoda kuti ndione muzukuru saka inini ndo pana achitaura nyaya yekuti inini ndaitozotaurwa nasekuru wangu zvisina tsika yekunyatsongongeka ndikaona vauya ndoti kana mukaona vanhu baba vatideri navo muzive izvozvo hatiri kuzviona manje ndo zvakaitika asi zveuyu zvecho zvetsika nemagariro chaiwo chaiwo handiri kunyepa hapana zvinakuitwa panaida ndedze kubatsira hanzvadzi yangu ndikureto mavatsinangurira sekuru ndo baba vandagara vakapirika vanditi kudikwa murini sekuru mavapira kuti ndo baba vandagara navo sekuru vandakataura ndisekuru wangu mwana wasekuru hanzvadzi yamai vakangoti zvakanaka musukuru ko ungaitawo sei wakagara makore akawanda uri chii uri wega ndichitaura kudaro inini ndataura kuti kusha kwedu kwakaperwa vanhu vese vakapera kufa hakusisina variko sekumirawo kwavakaita saka zvakaitika marimwe zuru chaiwo chaiwo marimwe zuru pana baba vagere pana kutengeza mukuona ndo baba vangu chaiwo chaiwo many years ago atangobvera taonana achaza kuti makore apo asi vakasvika kumba marimwe zuru baba ndo baba vangu chaiwo chaiwo saka vachisvika vakasvika nachibhinzu ndobva ndaona ari nandei indobva ndaona chimiro chavo tikati inge baba vangu wayo ndobva ndasvika kubva ndavambondira asi mwoyo wangu ndakati izvi zvakangonaka zvakadaro chine chirevo sei baba avasvika pane dare rakadai zvokuti kunyange baba ava havana chavaizivawo kusvika kwavakaita vakatibhoresana inini pacha zvangu ndega chii ndakatova paintroduction kuti ndo vakoshe vadakudi vada kugara navo saka tiri kudzokera panyaya yekuti hazvina kuitwa chaizvo chaizvo zvinofana kuti zvidii zviitwe ero daro koma zoreda zvamugaga zvikuti pana kugara ndinga ndikokuti vanhu vanomira pano vachiti ndikutaura chokwadi handiti pamberi pedara handiti kana achinge azotaura nhema hanogona kuti ndimaakidzi handitika ndotsida zvakaita sei zvakadaro nokuti nhema idzodzo ndedzakaita sei achitaura chii mukati medara inanga ndinotaura chokwadi chakaitika endaipa kwendi yangu yandikaa ndekutizo kana zvadai imimi
muchitudza ichi mafambiro atofanira kuti tiite kuti tingazifambise sei, nokuti inini ndino vatogwana ndasara. Kana vari vana nyangwe ndikavachedza handiti vakaregera kuuya tingakanzwira badariro ndavashedza vavo varapa kuuya toita sezvifo vaita vana because hakuna mumwe ini nabandino wacho baba wacho. Saka darire rakubatsirwa nesu saka ndiso hama dzenyu vavarwara nokuti taedza kutsvaka nhawa. Imimi makaenda kuna amai guru makanogareko atiti amai guru vari kutaura vakangouya atiti vakauya vega hamuna kudzingwa nevava. Saka chiripo chita ndechekuti imimi ndimatira kuti muyanane pakati pemadzimai enyu vese nokuti mudzimai asiwa nemukomana wenyu atiti uyu mudzimai wenyu hapasiri kupamba pamunosvika nokuti makaona kuti uri kusumuka revana riri kukonza ipapa ndopandakugadziswa nokuti tatsvage zvimwe kuti chii chadya munda mavo iwo matsimba enherwe arimo nauipa kugarisana kwenyu zvakanaka iye muri vatatu ndozaka kuona ezvina hama yavo ai kana zvakanaka gomo uremeni nokuti tirichaarina hatiri mazvo. Saka isusu tiri kuti vataura chokwadi chavo pamberi muno kuna naatedzana ana atedzana ivavo vari kuna havazive kuti ndo zvakaitika izvo zvavababa wavo varitodziwawo kuti mukwata akasiya mwana wavo akugara zvavasina kugona kusumwa hatiri muzvo ava vabarira zvinoita zvekudzipasi ndo dzavasumudzawo kuti zvauya kuti varasikodzwa narini tezvarafu zvinoita zvinhu zvepasi nditezva chamusumudza kuti achisvika wasikodzwa nhau dzakadai tiri mabona ndo zvinoita nhau dzepasi inhaka dzevanhu vakafa vaunenge wagarira nhaka zvinoda kuitwa nenzira yakanaka kurirwa kuti ndo nyaya dzapa dzavanofanira kudzara tezvara vanhu ana baba wavo kuti ndo nyaya yapano baba ndo patiri kuda kuti pagadzirisika muri kunzwa se hatiti takurura tisi hama dzevana hatiti hama dzako idari hama dzako dzishuka saka tanga kuti tichipagadzirisa nokuti ava maigura ava vakugarira nani vari kuona kuti zvaakupisa saka vakuzviti hatina kudai nokuti zvakupisa saka nyaya iripo ndeyekudai hatigadzirisei apa hofisi nokuti avo kana kuti vati hesa havadairwa nokuti vakatadzirwa vashupa maomora nyaya kubva kwatiri hatini mati ndini mahama dzangu ndo zvakafanira kuti ini yangu nyaya yakamorwa nani baba vanoberekawo saka inini maomora nyaya kubva kwatiri yakwamuri imi ndiri mutudza kuti tosangana rini tikazvifambisesa tozvira kumira isusu hapana zvinonetsa hatidi zvokuti tiite nzvedzvedze hati paitangoipedza nyaya nokuti nyaya yakakanganiswa haichada kuti tizoti tisangane futi hatigadzirise ipapo nokuti akagadzirisa ipapo kuda kuti vanhu vaviri vakwasisana toda kuti vanhu vaviri vadi vababa ava kana vakasvika pamusha vanotoziva kuti avo mukwasha ari kuti avatogona kutoenda uko ukamahwa avo vataura atezvara vatidini kana tatitofanira kuona vese totofanira kuenda papapa hatisi kusvika
ndozikuti ndinodzokera kumushandi chiti kudii kuno ugare wakadai asi ngavadzokera vachidzaoti chokwadi panga pane nyaya yakanga yakakanganisika asi yagadzirwa vaitova neshoko rakanaka achiti chaudza nyika inochi vasi kusangana nezvizvi zvino wobva wadzokera dzisina kupedza dzinoda kubva dzakopedza amai ndo zvinoita misha ndozvinoita misha isu tiri kuda isusu godo ramuna ndo isu kunyanzizawo ndora isu okadoro tazviona kuti tiri bhodu hatitazviona kuti tare bhodu zvinayiwa tiri kuda isusu kuti tidzwo zviri pamwoyo pedu tidzwo pakuti zviri pamwoyo pakatadzwa chokwadi takaita izvi tisina kusuna aiwa tombokupaika nguva kuchikidza endaipadzi kura rwabereki Mm-hmm.